Masikati akanaka mhuri yeZimbabwe. Izino nhau dzichitaurwa naSkimbo paSisore Gondo TV. Nasi munhau dzedu change chibata nyaya dzakasiyana-siyana. Windy President. Kune song yakabva kubutswa naWindy President yanga iri dhisi raSekalazi. Andisandaziya zvangu kuti Sekalazi ndepi song ingavadhisa maWindy. Zvino Sekalazi vakatanga kudzwa naWindy President kuti anzi wapera kuno kuchino kupedzisa uye anzi social love che atori nani kuno parara. Handina zvakawanda zvekutaura chetoti fusinzwire mega kutukane kutsiura chenjera vauri kufata vanga kunyarira ukazvinyanya zvinokukuira usavhaira uri mudenga tinokutura hausi kuziva kangari ngatori nani isu tikakumbuka topisawo plani ukaona wabuda kunototiodhani kuti zvemanje tisu tapagani nopera kawanza zvitanyira mawani wakatanga bigman saita mafani vakumanya mushini apa changomira kuzoti Sekalazi vakupindura chii pare zvino tungonzwa vachiri zizi. Freeman, Ricky Fire. Zvoonekwa kuti kana dance yakunetsa ndipo paunonzwa vaimbi vakuita zvinhu zvakaita sezvizvi. Tinzwirei mega. Vanitambisa nebhiya mbawa mastatement evanhu vakabroka ndodya yangu ndega kunge injini mota ndobva ndanoka kunge murimi aita mari atengesa fodya kaboka Keys rasta vaimba hip hop waskirimirwa nemashiz muchataurira muchayauria muchakurukuria muchabudauria muchazofariria mozotambiriria mozojambiriria mozonakirirwa. Kune nyaya yakabva kubuda chinetsa chinzi chairman vakachikora chirungu kuzodidi. Izvi zvataona kusarudzo kuti chirungu chacho hachina kana basa uye chairman havana kuchikora chirungu vanga vangoinspirewa chete netimu yepastates apa inonzi Migos. Tinzwirei mega. Vunza Tinzo. Yeah. I think our manager can explain it more. Vunza Tinzo. Yeah. Apa ndopapera nhau dzedu tosangana muchikamfuro. Budai wangu ndinzwisisa wangu nditeerera watonyele nutsa moyo wangu budai wangu